Ndadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe pane nyaya panapa iri kudzoswa naadvocate Nelson Chamisa vari kupindura nyaya pana ana Hwende ana Maikore pane nyaya dzavaitaura dzakasiyana siyana so kurufu kwavazwizai uyo mudhara akasiya mai manje uyo so panapa vaadvocate Nelson Chamisa vazonopindura vari kutwitter kwavo ndokwavazopindura nyaya vakati a wise neutral deposition always assume that you are surrounded by danger, betrayal, and dishonesty. That way, you will not be shocked or caught by surprise. Have a blessed day. You know, panenge patopindurwa zvine kawisdom kati but vanhu vakawanda vasina kunzwisisa kuti nyaya yacho inenge yatangira kupi ichienda kupi vanenge vanouya kuno kutonesana ndo basa redu rekuzivisai kuti ndo respondi yacho inenge yatopindura ikako zvakataurwa naHwende makazvinzwa zvakataurwa naMaikore makazvinzwa those guys vari kuclaima uyadzoka tibatane ngatidai so ngatishande chichi and stuff but this guy ane maonero ari totaura kuti atodzoka ikoko atoti ndakakomberedzwa unenge wakakomberedzwa nenyoka anyway ndo nyaya yacho muri Zimbabwe ndangoya zvekare ndakakubatirai.